Udazema shua mai mwana wenyu if ane zinu zaka siya kumba kwedu saka Antidine juzi rakora waka kanganwa Ndikari tari rando wanarukare Ndine juzi rako andiku kanganwe iwe Olofa memories rino itadzo Bati warona si bebi Hevi baba Marapu kukam Oh zero man beba ana chwezo hizi. Ah zvichiona. Aitofana kudanana neni. Aiwa kana. Aipa wautotadza kutaura mai. Bebi dare fara kuti alangu. Aiwa ipa pa kutotadza kutaura. Aipa kudanana neni bebi wosona. Dzasakana big. Smart yachona ini ndi kumusha manje smart. Aiwa aiwa genga waya zvimboendrana nuno. Dzasazvo kaita izvo apa kubva kumombe futi. Aiwa bebi. Mira mira mira. Rango, bebe. Ida. Carapa. Mira. Mira. Carapa. Wafana. Bebe. Rango. Andi. Bebe. Zandagui tai. Imi. Dakuti mirampane. Dakuti munde bereke. Ai, wow. Sorry. Asura mwa. Kwa mundi mbereke, mundende se kumba kwangu. Aiwa. Kusa seke mpane. Seke. Aiwa, iwe. Mpane. Iwe mpane. Ye. Mpane. Mbereke. Mbereke. Mbereke mpane. Iwe. Ugatiza mpana ka ndika kukubata ndikuziya kumba kwenyu hansikutiza kukubata hansikutiza ya chichune izo shuwa ya bereke mpana hande iyo mpana uya uya kuno uya mpana uya bereke bereke mari wacha mpana manya Kana wada materu woto tanga ni makata Ndeswale wane rukare woto tanga buda dikita Vangwe woti zoda kushingane kumira tasoneta Asa ndingataramu keba murise ndino namata